Vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Rekedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu kutanga yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Ndiri mukadzi ane makore 33 years ekuberekwa. Ndinogarawo muno muchitungwiza. Pane imwe nyaya iyo yanetsa mumhuri medu, nekuda kwekuti mumhuri medu muri kufiwa zvisingaiti. Each and every year munofiwa paya panenge pava kuda kunaya mvura. Saka takazofamba kune mumwe muprofita ndokubva tabata nhau yekuti sekuru vangu ndivo honzeri, ndivo vari kukonzeresa kuti vanhu vange vachizofa mudzinza. Sekuru vangu ava ndivo gotwe mumba mana sekuru vanozvara baba vangu. Baba vangu ivo vatokura asi vanofamba sejaya, havatomborakidze sekunge vachembera ivo sekuru ava. Saka patakabata nhau iyi takazotora mubatsiri uya akabva azouya pamusha kuti ange achibata zvikwambo zvasekuru vangu. Saka mubatsiri uyu achisvika akatanga ataura nasekuru asati atanga basa. Ndipo paakaudza sekuru vangu kuti ndimi mune zvikwambo zvapedza dzinza. Sekuru manje ivo havana kuramba, vakabvuma nyaya dzavo. Vakati mushonga wavo uyu vainge vakautora kuMozambique mazuva avainge vachiita basa rekudhiraivha magonyeti. Saka n'anga yavo iyo yakavapa yakati yafa, ndipo pakabva pazopanduka mishonga iyi. Vanoti mushonga uyu vakautora vasina chinangwa chekupedza dzinza, asi wainge uchishanda ende waiva wepabasa kuitira kuti vasazonetswa pamabhodha. Uye zvekare hanzi pakambani pavainge vachishanda, hanzi vanhu vazhinji vainge vakabata-bata. Saka ivowo vainge vachitya kuti vaikwanisa kuzorohwewa, nekuti hanzi pakambani pavo painge pachifiwa zvisingaiti. Ende hanzi kwaitova nemamwe matraki ekuti waiti kana ukabata traki iroro, hanzi uchinoburuka mutraki imomo, hanzi waibva watanga kutemwa neumwe musoro, zvekuti kana midzimu yavo ivo vanoti hanzi kana yainge isina kusimba waibva watofa. Ndokusaka vakazobata-batawo mishonga vachizamawo kuti vange vachizviprotekta. Saka pawakapanduka kuita zvikwambo, hanzi ndizvo zvakabva zvazotanga kudhimanda ropa rehama dzavo. Saka sekuru vari kuti pava ne10 years mishonga yavo kubva zvayakapanduka kuita zvikwambo zvinorarama neropa revanhu chete, asi hanzi chinoda ropa rehama. Saka dambudziko hombe raita kuti ndizouya pano mukoma ndichikuudzai nyaya iyi ndezvekuti mubatsiri watakatora kuti abate zvikwambo akangobata nyoka chete. Zvimwe akaramba kuzvibata, noti kuti zvekunzwa mukoma. Akatoti ini zvimwe zvacho handidi kuti ndinge ndichizotangana nazvo, achiti iye ainge asingadi kuzvibata nekuti zvainge zvichitoda kutomudya. Saka kuvhiringwa kwezvikwambo izvi kwakonzeresa kuti vanasikana tose tidzorwe kubva kuvarume. Kunyange vana tete vangu vatokura vatori pakati pekutonetsana nevarume vavo. Pane vamwe vatete avo vakura mukomanashi vachembera, vatova nevazukuru vakatoroora nekutoroorwa. Vatete ava ivo vakatoendeswa kwamambo vachida kupihwa gupuro nemurume wavo. So mukoma ndonyaya iripo. Ana baba vedu nesu tambozama kufamba asi hapana kana shanduko. Mari ndodziri kupera. N'anga dzose idzo dzamunonzwa kuti dzine masimba dzose mukoma dzakambozama kutibatsira, but dzinongotaura kuti adhala venyu vakaoma. Hanzi sekuru ivo vane mimwe mishonga, vane zvimwe zvikwambo zvine simba. Mose matiri kufamba tiri kuudzwa nhau yekuti mukaita zvekutamba muri kupera musha wose. Zviri kutonzi zvikwambo izvi zviri kuda ropa munguva yekunaya yatatarisana nayo. Zviri kuda mitumbi 3 gore rino risati rapera, nekuti tanyanyisa tafamba. Saka hanzi izvo zvine hasha, zviri kutoti toda kutogara tatowisa vanhu 3 kuitira kuti zvinge zvichiisa ropa mudura, nekuti hanzi ndo mune hari yacho iyo yekuti ivo sekuru vaiti kana zvikwambo zvavo zvauraya vobva vaenda vobva vanoisa ropa racho muhari iyo inogara mudura. Saka chikumbiro changu mukoma nedare renyu ndechekuti kana kuinewo anozivawo kune muprofita kana n'anga dzinogona kubata zvikwambo, please help me. Mumusha medu mukoma hamusisina kumira mushe, hatisi kutoziva kuti ndiani achatanga kufa
iri gore rino mumusha medu mune mweya zvekare yengozi, because ivo sekuru vaingotumidzira zvekare zvikwambo zvavo kuti zvinge zvichienda kunouraya varoora vana zvekare nevazukuru. Saka pamusha panotoita sekunge paHelios Acre nekuda kwasekuru. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Hanzi chinondirwadza mukoma ndechekuti sekuru vedu ava, even though vachembera kudaro, but vatori nedzimwe nguva dzekutoti imimi munyama dzenyu munenge muchinzwa kuti panapa ndakasakara, ndakaneta. Ipapo hanzi vanenge vachitoita sekunge jaya zvavo. Saka hanzi takaudzwa kuti the reason as to why ivo sekuru vedu ava vachimboita nguva yekuti vanoita kunge jaya, kutokwanisa kutomhanya, kutoita mabasa, kutoenda mugomo vachitonotema huni, kutorima, even though vachembera kudaro, hanzi inhau yekuti vanopota vachiti svepa makore edu. Zvakangoma hazvo vedu we. Ndo imwe message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Rekedzai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Nyaya yedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadizvo nyomukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Mukoma nashi secret yangu ndeyekuti inini ndafunga kuti zviri nani hangu kuti ndinge ndichiramba murume wangu. I know kuti there are people that are going to judge me, but mukoma nashi kubva zvandakaroorwa nemurume wangu ndainge ndava kusaziva chinonzi nhamo, but for the past few months nhamo yazopinda mumba mangu, ini handiikwanise. Unoona, kana watorwawo nemurume anenge agara aine mari dzake, then obva watozvidza kutoti finally zvangu zvaita, then obva wazviona kuti upenyu hwacho hwava kutanga kuoma. Zvinhu zvekuti zvinongopowa because level racho zvaizvezvi nemurume wangu tiri kutogarawo kumatehuteu, but iye ari kuti ndikufanira kuti ndinge ndichitsvaka imba kulocation. Mukoma, nekamuvhairiro ako kandainge ndoita here akomana, ndonzi ndikufanira kuti ndinge ndichidzokera kunogara kulocation. Ndafunga hangu kuti murume ndinge ndichimuramba. Iye zvaasiri kuziva ndezvekuti pacomplex apo patinogara ndine umwe murume uyo wandava kutofambidzana naye. Murume uyu even though aine mukadzi wake, but ari kuziva kuti mumba mangu mapinda imwe nhamo, and akatondiudza kuti he can take care of me. Zvaizvezvi ndakatoenda kushopping because iye murume uyu anotambira kuzvi25, saka akati atambira musi wa25 usiku hwacho ndobva anditumidzira mari muakaunti yemurume, then ndikabva ndakasika ndadelita mamessages iye asati aona. Mangwana acho makuseni ndokubva ndaenda ndikanowithdraw mari iyo ainge akandipa mari inokwana iyo kuita 3.5, akabva ati ndiye kuti unge uchitenga magroceries for this month whilst I am looking for another place if you want for you to stay. Saka ndakatongoenda ndikatongonotenga chikafu, iye akandibvunza kuti mari iyi waiwana kupi. Ndikabva ndamunyepera kuti imari iyo yandainge ndakambokweretesa vamwe vanhu kumashure uko. Akabva ati it is okay. Akatotanga kutondibatsira kupeka magroceries aya. Ndikatoti bambo iyi haina kana kukwana, sure inombozviziva here kuti iyi imari yangu yandapiwa neboyfriend yangu. So right now anoti iye tikufanira kuti tinge tichitsvaka kumwe kwekugara kuri cheap because he cannot afford. Last month akatobva mukutotengesa motikari yake kuti tikwanise kubhadhara rent, imwe mari zvake achiri nayo. But inini mukoma, sezvo akandinyenga nemari, handidi kukunyeperai, murume uyu akaita zvekundipfimba achishandisa mari yake. That is why I can never settle for less. Dai kwanga kuri kunzi ndakamuwana ari munhamo zvimwe kuda ndaiti, but munhu here akatondipfimba akatondibvisa paboyfriend yangu because ndainge ndiine munhu wangu uyo wandainge ndichichaisana naye mapoto. Ndokubva ndatanga kudanana navo baba ava, vakabva vandishandisira bag, ndokubva vandibhilivhisa, ndokubva ndauya kuno kumashebab. Zvino mukoma, nekugezagezawo nekuvawo glowing skin kemunhuwo akaroorwa nemurume ane mari dzake, munongoonawo kuti mastandard acho
nevarumewo vacho vanenge vava kunyenga mastandards acho anenge angova mahigher levels. Saka baba ava vandiri kudanana navo vane mari dzavo zvekuti vanokwanisa kutondichengeta in the meantime ndichitsvaka hangu basa. Saka I'm just looking for validation. Zvinoita here kuti uyu munhu ndinge ndichimuramba because yekudzokera kulocation akumanaka. Iniwo ndiri munhu wekuti ndakakurira munhamo, apa ndodzokera futi munhamo here, handikwanisi hangu. So if I do this, will I be evil? Handiti iyewo here akanditorawo ndiri pane umwe munhu, zvingamurwadza here zvekutodaro? If not, then I am going to do it. Hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna ndo message yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Hanzi I am looking for validation. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mucomment section. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Ndainge ndakaunganidza mari yangu inokwana iyo kuita $2,000 ndichiti ndikuda kunorora mukadzi wangu, asi chiri kundishamisa ndechekuti mari yacho yose yandakaunganidza ndakaishayiwa. Ndakazongoona kuti mumba mainge muine 50 cents yekare iya ine zuva mubhegi rangu randainge ndakachengeta mari. Kubva musi wandaishayiwa mari iyi ndichisiyirwa Zuda, handina kuzombobvira ndakakwanisa kubatawo mari kana ndikawana basa ndikashanda. Most of the times handibhadharwi, kunyangwe ndikada kutengesa hapana chinofamba. Hama mukomanashi ndakatombozama kuti ndige ndichitaura nadzo, but ndine imwe sister yangu uyo wandakafamba naye. So patakadzifambira nyaya idzi dzekuti how come kuti munhu unongoshaya mari mumba, dai kwanga kuri kunzi ndigere neumwe munhu ndaiti zvimwe kuda ndakabirwa, but uyu musikana wandainge ndichida kuroora iye achiri kutogara nevabereki vake, musikana chaiye, but I have been told disturbing things about her, so I do not know if I am supposed to let her go. Apa ndinomuda, apa akanaka sei mwana wevanhu. Zvino takazoti tafamba nehanzvadzi yangu, ndipo apo pandakabva ndazoudzwa kuti musikana uyu wandiri kuda kuroora hanzi ingawani ndakatombopiwa mawarning. Ndikabva ndati mawarning signs zvikabva zvanzi komadzibaba hamuna dzimwe hope here dzamunomborota. Ndikati hongu ndine dzimwe hope dzandinorota, but ndinobva ndatanga kurota ndichirwa neumwe murume uyu anenge akatsamwa achitoda kundiuraya, even kusiya atondikuvadza. So pandiringe ndichirwidzana naye paya, dzimwe nguva iye anondikurira, dzimwe nguva ndinomukurira, but ndinoti kana ndakwanisa kumukurira ndakamudzipa kudaro, anobva ati nhaiwe saka uri kuda kundiurayira mukadzi wangu here. Saka ndo hope dzandaigara ndichingorota idzodzo. Then ndikabva ndazonzi yes, munhu uyo wandiri kurota hanzi murume wemusikana uyu wandiri kuda. Hey mukomanashi, ndakabva ndanzi musikana uyu wandiri kudana naye hanzi iye akadeketererwa zita rake kuti anofanira kuti ange achizova mukadzi wechikwambo. Zvino handichaziviwo kuti ndoita sei. Musikana uyu ndakamuudza akabva atanga kuchema, akabva ati kana ukandiramba ziva hako kuti ndava kutozviuraya, nekuti kana iwewo ukasandiroora ndichazoroorwa nani. Anga achiti zviri nani kuti ange achitizira, ipapapa anga achitofanira kutoti ange achinditizira, but so far ndakamuudza kuti ngatimbomira zvishoma, because madzibaba vaya vakanditi kana mukazonosika bonde naye musikana uyu zvinokwanisa kuzokunetsai pamberi apo, nekuti ndaona mazorwara muchitoita sekunge munhu abatwa nerunyoka. Saka hanzi zvinotoda kutoti ndinge ndichitsvaka kana n'anga kuti inozvigona, inenge yakasimba, inokwanisa kunditemerera nyora dzekuti kana ndozogara naye musikana uyu handizokuvadzwi nacho chikwambo ichi. So I need your listeners to assist me. Should I go ahead with this? Kunewo vamwe here avo vakarorawo vakadzi vainge vachinzi vakadzi vezvikwambo, and what are the disadvantages ekuroora mukadzi anenge achinzi zita rake rakadeketererwa akaitwa mukadzi wechikwambo? Ndichange ndichizotevererawo mucomment section. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Hanzi ndafunga hangu kuti ndinge ndichingotora musikana wangu even though achinzi iye mukadzi wechikwambo, but hanzi ndikuda kuziva kuti what are the disadvantages. Ngatizamei kuti
tinge tichitaura navo mucomment section kana makarorawo mudzimai wenyu apa ainge achinzi mukadzi wechikwambo. You can also tell us in the comment section, uye zvekare kana makaroorwawo apo mainge makanzi imimi muri mukadzi wechikwambo, you can also tell us in the comment section. Ndikidza iti vataenda panyaya yedu inotevera. Nyaya yedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindipostirawo nyaya yangu makavigawo chitupa changu. Ndikuda kubvunzawo kubva kune vedare renyu, because murume wangu iye akahaiwa. This was last month, but murume wangu ndakatombomuudza kuti imi madii masiyana nazvo, saka aibuda usiku then obva aenda nevamwe vakomana. Ndakazotofind out mushure mekunge murume wangu azosungwa, ndo pandikabva ndazofind out kuti varume avo vaipota vachimuhaya, avo vaaipota achibuda navo, varume ava vainge vachiita zvekunoba kumapurazi. Saka murume wangu ainge asingadi kundibudira pachena, aingouya nemari chete, mari yakawanda. Saka vakomana avo vaaifamba navo ivo vaita zvekuba macopper cables. Saka murume wangu akabva achizobatwa ainawo macopper cables iwawo mumotikari. Saka ndikuda kubvunza kubva kumhuri yeZimbabwe kuti hakunawo here maorganizations anokwanisa kubatsirawo murume wangu, because so far pane rimwe lawyer iro ratakatsvaka. Saka hanzi murume wangu iye akatotarisana up to 25 years in prison because of macopper cables. So ndiyo nyaya yangu iyo yandiinayo. I want your listeners to help me. Kana kuinawo maorganizations anokwanisa kundibatsira so that murume wangu at least mutongo wake, kana kuri kunzi akazopiwa mutongo, ange achizopiwawo at least a minimum sentence. 25 years, it is just too much. Iniwo ndine makore 37 years. Just imagine kuti murume wangu kana akazonzi azobuda after 20 something years, ndinenge ndava nemakore mangani, plus pane pandingazomumirira here kana apiwa 25 years. My world has come crashing down on me. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Ngatizame kuti tinge tichitaura navo mucomment section. If your partner gets arrested, kana kuri kunzi akanzi 25 years in prison, will you wait for him or you won't wait for him? Please tell me what you think in the comment section.